Tasangana zvakare muchirongwa chedu chesarura kids apo tiri kudzidzisana mutauro wedu wechishona. Nhasi tiri kuda kumbodzidza nezvemakomo ari muZimbabwe. Makomo aya makomo akanaka sokuti anoita what we call tourist sites. They form part of the tourist sites. Makomo akawanda tinoawana kwaMutare. Makomo ekwaMutare, they also form part of the Great Dike that cuts across Africa. Munova ndo munowanikwa maminerals akawanda muGreat Dike. Saka kwaMutare nhasi ndinoda kungotaura makomo matatu oga. Makomo aya anoti Nyangani, tozoti Rukotso, tozoti Vhumba. Vhumba inokamurana pakati peMozambique neZimbabwe. Saka nhasi ndangokuudzai matatu oga ekwaMutare, asi kune mamwe makomo akawanda kwaMutare handisina kukuudzai. Tozoenda zvedu kuBhurawayo. Ndoda kukuudzai rimwe gomo rakavakwa negranite rinonzi matopos. Matopos iri muBhurawayo. Igomo rakanaka zvakare, which is also a tourist site. Tozobva ngatimboyeka padhuze neHarare. Tiende hedu kuEpworth. Epworth inawo makomo anonzi mabalancing rocks. Minana yakaitwa naMwari ipapo inoshamisa. Kune mabalancing rocks akazonaka. Mabalancing rocks also form part of the tourist site. Saka imi vazukuru vangu, nhasi ndinoda kuti mumbodzidzawo makomo ari muZimbabwe akasiyana siyana. Muzokurukura nezvawo muchiudzawo vabereki venyu neshamwari. Tosangana zvakare muchirongwa chedu cheSarura Kids. Don't forget to subscribe down below. Tatenda.